Hello guys, hi everyone. Muri right here my youth. Hidiki vese munofara rika nyaya kandaya nako kakanyanangana nema youth. Hidiki. Kanoti yuko appreciate those who don't give up on you. Yoka nyaya kandroda kungo wone sana wone nevenzira rango hidika. Sa guys ka, kutimusa dariki wane tunyaya, tuandino ya natu. Please subscribe and click a notification bell. Kitra patno ya nishinyuan, musa jambiwa. Chino iti kandisha kuti in life jashia. Unoguna ushuka yungu nguva ya kuti unuomeru wane life jashia. Kuti unosha ya kuti doita se. Bati mungu penyuka kune umwe munu. Ano miranewe, chero jaka oma se. Muni ye ano kusupport. Ndopandro kuti appreciate those who don't give up on you. Munye mutende. Usamurasa munye. Chero life yako ikazo indika shakanaka. Unofanura kutenda munye. Kuitira kuti upenyu wako urambe uchindika mune shakanaka. Because ime nyaya ino itikande kuti problem ya tina yoi sube chidikika. Ndye kuti tikabatsi waka. Zvinhu zvakuindika zvakanaka tinoita kuzviona kunge takangwara strike tiri wise izvo usingazivi kuti usvike pauri ipapo ndeuyu munhu wawo kusiya ndiye munhu uye akusumudza unonza munhu achiti hanzi hakuna munhu anosumudza munhu ndimwari andisumudza chinoitika ndicho kuti mwari havauyi direct kusumudza munhu vanouya through someone vokusumudza saka ngati tendei zvatinoitirwa neva kune hava variko vanhu vanomira newe chero zvakaoma chero kupenyu wakuindirira sei ukaendeka unofanira kutenda ende kutenda kwakanakira chinhu wanu ukatenda munhu ka anoita shungu dzedza kuti munhu imatindira ndita rikaindirambe ndichimitira sikanaka. Rekendi zaise zvido zvake zvarikuda. Kupuwa chinhu chaiko chaiko, kutenda chaiko chaiko kwakanaka. Kunopa munhu shungu so. Because ukasatenda munhu ka. Waitirwa zvakanaka. Munaona sokuti hapana kana chandaita. Saka guys ka, ndirikukurudzirai. Ngatitendei vanhu vanoti support. Ngati tendei munhu anotibatsira, munhu anokusumudza, munhu anoita kuti ramangwana rako rive rakanaka. Unofanira kutenda. Appreciate them. Because tinozoita imwe pfungwa yekuti ndakangwara. Inini pandasvika panapa hapana munhu akandibatsira ini. Ndasvika ndega injere dzangu. No. Ariko munhu akato kusvitsa ipapo. Haini ndine chipo ini. Hachero mukadii, hachero zvikadai, ndinosiya. Ndototanga zvangu ndoga kana ndotodii. Hauchatendi munhu yayo. Kutenda kwakanaka guys. Kunoita kuti upenyu hwako hundike mune zvakanaka. So guys, please. Tenda. Give thanks. Kune munhu ari kukubatsira. Upenyu hwakaoma musatamba nekubatsirwa hukumana. Kuna umwe ari kutoshuvira kubatsirwa but ari kushaya mubatsiri. Ende kusumudza munhu kwakaoma. Wamusumudza obva no thanks achakutenda. Guys, ngatichinje hunhu hwedu. Mayuth, ngatichinje hunhu hwedu. Tidzidze kutenda so. Ende kukatenda ka. Unenge wateya kuteya. Kuteya munhu so. Anoramba chikuda so. Kuti munhu ndomuitira chinhu ndirikusha kuti ndomuitira chii munhu. Because matindira anoita ka ndinotozofila kutoti hei. Dai ndine amen kuti ndaimupa chii. Because matindiro anondiita ka. Ngatiitei saizvozvo guys. Kungotenda chete. Ngatitendei vanhu vanotibatsira. Ende kubatsira kuzwe kuti hanzi ndoda kupowa chunhu. Advice jayo chayo.
kuudzwa kuti aiwa izvi zvauri kuita zvisiya ita so give thanks anoramba achikupa mazano because taita problem yekuti tinofunga kuti kubatsirwa kakupuhwa chinhu kunzi oh izvi no kubatsirwa kuri pakawanda unofanira kutotenda kwete kuti hanzi angondiudza zvakuti hanzi itave zvakadai tenda thank you everyone ndokanyaya yakandauya nako please kana usati wasubscribe and click a notification bell kuitira padoya nezvinyuwana musajambiwa thank you.